Ndiri nurse. Ini ndiri musatanist ndakajoina 6 years ago. Ndaida kupfuma asi kutora chokwadi hapana chandati ndaanacho mulife. Ndakati ndasangana neshamwari yangu yandaitamba nayo kuhigh school. Ndakashamisika kuti sei aita mari refu kudaro nekuti chikoro hapana chaizikana. Ini panguva iyi ndaive ndaane time ndichishanda sanesi asi hapana chandaive ndaita mulife. So ndakamubvunza kuti ari kuita nezvei, iye akati madhiwo apere, so tobva tachinjana nhamba. So ndakazoita dambudziko mumba raida mari, ndipo pandakamufonera ndichikwereta mari. Akandipa mari, tikaurana kuti ndaizomupa mari ndatambira, asi mwedzi wapera ndakatadza kumupa mari iya. Ndakasvika mu5 months ndisina kukudzosera chikwereti chiya. Ndipo pakati ndinoda kukuratidza madheals ane mari. Ndakaenda mumba kwake ndokubva andiendesa kune imwe church iri mutown. Yaive yakanyorwa kunzi unfortunately I'm not going to say the name. Tapado ndakagezeswa maoko nemvura yaive yakazangana neropa iro rainzi rinogeza zvivi. Takapinda mukati maive makanyararwa asi yaive isina vanhu vakawanda. Ini ndakandogariswa kune vanhu vatsva asi pamberi pedu paive neblack book raivhurika mapeji rega. Chechi yakatanga asi hapana pandakanzwa kutaura nezvaMwari. Tapedzwa ndakanyorwa zita kuti ndipinde muclass yema-new believers. Ndakanzi uye kustudy, ndikaenda. Study iya ndokutanga malessons. Taiti tapedza topiwa mari nefood. Ndakazobvunzwa kuti une passport here uende kuGhana. Ndikati ndinayo. After tapedza malesson takaenda kuGhana. Asi kuGhana uku takasvika tikatanga kugara muhotel. Taimuka tichienda kutemple uku. Taipfeka magarments eblack shirt. Taiti tapinda mutemple tainzi nyarai kusvika 3 hours dzakwana. Kumberi kuna priest anenge achitaura chirudzi chatisingazivi. Musi wandakanzi ndapasa kuva part yeministry iyi, ndipo pandakapiwa mission yangu sanesi. Ndakapiwa anointing oil yekushandisa kumaternity ward kwandaishanda. Ndakati ndapiwa mission iyi zvaisava nyore cause ndakatanga kufunga kuti ko ndikabatwa kuti ndine zvandinoita muchipatara ndinoita sei. So ndisati ndaita izvi ndakabvunza Queen kuti ndinoita sei kuti ndisabata. Queen makandipa mushonga wekuti ndisabatwa zvachose uye ndakapiwa dombo rekuti ndimedze. Izvi zvekumedza dombo zvinowanzoitwa kumunhu anenge ajoina asi ane moyo une tsitsi. So pakumedzeswa dombo zvinenge zvakureva kuti moyo wako unenge waoma sedombo. Right. Ndakati process yose yapera yekuti nditange mission. Ndakapinda mundima ndokutanga kuita basa. Ndakashanda muchipatara chikuru chemuHarare ndiri kumaternity ward. Ndaiti kana ndapinda mulabor ward ndaingotarisa vanhu varimo. Pandinoona sign ichipenya padumbu remunhu akazvitakura ndaibva ndaziva kuti mwana akasengwa uyu asaridzwa. Mwana anozosara ozvarwa atova wedu. So ndaiti ndaenda pana mai vanenge vapenya padumbu ndaivatarisa kuti ndione macentimeters avo panguva iyi. Ndinenge ndadozora anointing oil muruoko rwangu. Pandinopinza chigumwe ndiyo connection yandaita nemwana ari mudumbu. Aisapedza maminutes otopinda mulabor ndobva ndamuzvarisa. Kakawanda zvinhu izvi ndaizviita kana ndiri panight duty. Ndaitoda kushanda manight duty cause vanhu ndipo pavanenge vakarara ende ndaiita zvinhu zvangu ndiri free. Ndaiti ndazvarisa munhu after ndamuratidza mwana wake anobva aenda onorara nditi isu tobva tatanga kutarisa zviya zvema-upgar scale nezvimwe zvatinotarisa. Patime iyoyo ndipo pandaizora mwana uyu anointing oil pamwe nekumukumikidza kuna Queen wedu. Ndaitora ropa just a drop ndorinanzva ndorisa zvakare mumuromo wemwana. Mwana uyu aizokura ari nhubu asingaterere pamwe nekukwindimara. Anozosara obuda muchipatara atakurana nemadhimoni achiti ane mwana. Ndakaninishita vana vakawanda zvekuti handikwanisi kuvaverenga uye ndakapengesa ana mai vaya vaive nemuteuro pachipatara. Ndaingofuridzira kamushonga kangu votanga kupenga zvekuti ivo vaizogara pachipatara vakurapwa asi kakawanda vaida kundirwisa ndaibva ndauraya kamwana kacho towana hedu ropa nekuti vanenge vakuda kundipfuura. Ndakazosiya basa ndikauya kuSouth ndichishanda zvekare muchipatara. Muno ndimo mandazadza mweya yetsvina. Vakutokura vachida kutorara nevarume. Vamwe ndakavapa mweya wekuti akangosvika 9 years ototanga zvevarume. Isu kukingdom yedu tenge tichipemberera kuti tiri kuunza mweya muzhinji. Asi ndakasvika pakuneta nekuti ndaitoona kuti pazvese zvandiri kuita ndiri kuwanei, asi ndakaona kuti hapana. Kune vanopiwa mamission votoita mari asi ndakanza ndisati ndasvika level rekuti ndipiwe blessing yekuita mari.
Ndakanzi handifaniri kuita murume kana kurara nemurume kusvika ndapiwa blessing. Asi kutaura chokwadi ndave kusvika 20 years ndichiita basa iri, ndichiunza vana vacheche almost every day. Asi hapana chandinowana. Ndakasvika pakutyora mhiko ndikadanana nemurume. Musi watakada kusangana ndakabuda ropa semunhu aita miscarriage. Murume uyu akandiramba sembwa kuti pazvese wanga uchida kuzondipa mimba isiri yangu. Ndinoda help deliverance chaiyo nekuti ndiri kushandiswa pasina chandiri kuwana. Dai zvaipfumisa sekuudzwa kwandakaita ndingadai ndaane mota dzinoyera. Ndinoda kungotaura ndechekuti pavanhu vose vanoita satanism hapana munhu akambopiwa mari. Unenge uchingori devil's agent uchingoshandisiwa chete. Hakuna mari. Uku kana wangoita agent yaSatan chete, zvemaagent izvi unoshandisiwa uchimanya uchiita mamission, asi mari haiwani. Zvichazati tava vanhu vanoda mari zvekuti takutadza kuona kuti zvakanaka nezvakaipa ndezvipi. Zvikangonzi pfura munhu ndokupa mari wodopfura, zvikaita izvi ndokupa mari wotoita, usingaone here kana kumbofungawo kuti izvi hazviiti. Inamwe handidi kunyeba. Pane musikana aitaura kuti kwanzi vanhu vari kutengesewa pari kuitwa human trafficking unopiwa 15,000 rands. Ndikati 15,000 rand imari. It's less than $1,000. Chero zvikanzi 10,000 chero 20,000 is life yemunhu worth 100,000 US dollars. Upenyu hwemunhu hauna price. Ngatiregei kuda kusa price tag pa upenyu hwemunhu. Zvese zvekuti kwai ndinopiwa mari wosvika pakuzvitengesa kuna Satan nekuti uri kuda mari. Pane zvimwe zvinhu zvisina price, zviri priceless nekuti zvinhu zvakakosha. Ngatidzidzei kuva vanhu vane maethics, vanhu vane mavalues. Tiite zvinhu zvinodiwa naMwari. Koma moral values edu akaenda kupi? Why can't we be vana vaMwari tichiita zvinhu zvodiwa naMwari? Ndozenyu zvoti hatisi tose todibhilivha muna Mwari. Asi Zimbabwe as a nation, chero kuchikoro taidzidzawo nereligious education, chero vanhu vanoenda kumamuslim chaivo vanobhilivha kuti there is a higher power. Chero vanhu ose mareligions vanobhilivha kuti there is a higher power. Why can't we do good to make the higher power happy? Ndio nyaya yatasangana nayo muzuva ranhasi. Mungosiyawo zvemacomments, toda kuhwa kuti zvamotaurawo zvakakosha. We value what you say. Izvezvi ndadona imwe comment yange kanzi kwai maita 3 minutes kutiudza nyaya yemukomana wechigumo iya. Ndo zvayanga achitori pfupi. And unfortunately mwana ari kugwara. Ndakati ndichigwara chipedza kugwara mwana ndobvatangawo kugwara. Saka kuti uchaedita nekurekodha mwana anenge achingochema hana kana kuenda kuchikoro. Saka I apologize for that. But mangwana tichadzoka kune dzinopisa dzinotapira. Bye bye.